iri ramba rekuitsvaitsva kubva mupoto huru, poto yegoridhe, Live Sound Studios International. Uyu ndiCharlie Musungwa nechikwata chaWatanga Express. Album hanzi Mankatiko, mufana wechidiki anodambura bhazi, anodambura matsomero. Manje ini Nox T. Hey, DJ Murudunuri ndakuwara. Shaura Charlie, shaura Sika zenu zaina ibanga fi Wazina mwere nodona nunwe kushinaya Tawepa chena benuwe vagara vari mumagitari ngwarira imfana ari kuuya kuipa anonzi Charlie Boy Charlie Musungwa. Daisaziva kuti gitari rinotaura hapana taura wena. ndiCharlie Musungwa album Mankatiko. Iyo semuri Mwari ndimi makatisika mukatiisa panyika pano kuti tigare murugare nerufaro semuri imwe zvinokubatsai. Chero pakane kubvumburisana isaiwirirano matiri tikwanisa namba rekuitsvaitsva kubva kuna Charlie Musungwa iriri kupisa somoto. Inzwa madzovero apo. Kunakirwa kuita joy hapana zvakaibata. Hanzi sekuru Masu enyu sekuru anenge tsoso dzakaoma dzinotapira dzichipisa matanda manyoro. kungoti turu nyemu shinga. Charlie Musungwa endi chaWatanga Express. Hapana kumayeno uya kumunhu anogarira maoko asi kumunhu anoshanda nesimba uye ane tsungiriro pabasa rake. Unoziva vafana vakada sana Charlie Musungwa ndo vafana vekupromota, ndo vafana vekusimudzira, nekuti vafana vanorwa waya, vanochemedza waya. Mufana wechidiki hanzi wakasikirwa ini apo. Mwana wewe wakasikirwa ni wewe, mwana wewe ndokudane moyo wese. Mwana wewe wakasikirwa ni wewe, mwana wewe ndokudane moyo wese. Namba refu rakabikirwa mupoto huru, poto yegoridhe, Live Sound Studios International. Engineer Taranodza Reduwe mukare akare vashokwadi zvakati nhamo yemumwe hairambirwi sadza ezvinasi kuvaudza yangu namopipidza. Kusasiva kuti ini nayo ndokwaya-waya varume kwandiri nhamo yaita mutorododo vari kumatenga mandifuratira zvaita seiko. unoziya Charlie Musungwa akadhoma musere akauziva in and out. Inzwa woye idzo apo. Warifarira namba rekubva kuna Charlie Musungwa endi chaWatanga Express. Tibate panhamba dzinoti 0737 556 280. Tenga ufare nadikani